chachiko chinayako mani. Iwe chapurisa ndo chisoja chenyu here chifua kunonge mu1 command kudaro. Mdara nanafa mdara. Nanafa mdara. Uchifa niko. Uchifa nei. Kumakuwa mdara. Uchifa niko. Uchifa nei. Amena chada kundita kanyama. Amena chada kundita kanyama. Ndiko charuka mzungo. Ndiko charuka mzungo. Mani chikwana. Mvana chidzikama ndakuzotsama manje maitira arikuita. Chitaura nyaya yako kwati kwezi. Mdara nanafa kumakuwa mdara. Ndazoponeswa nekureba mdara. Ndachitochamba 3 makuwa one time mdara. Mazi mdara dedza chipangano. Forera chipangano mdara. Chipangano chandodedza kupi kumfana. Chipangano ndechizanu PF. Manje aipere mdara. Waudze mdara achauya. Mdara wacho chimba inoruma. Mfana yo chinja maitira akaya mfana. Chibva pano panotipedzera nguva yangu pana mfana. Chimba inoruma. 3 makuwa one time mdara. 3 makuwa one time. Still mdara. Still. Mzanga wani chenga so ngunyona mdara. Kutiza kwaro gamba. Malili.